Collins mfeso wangu. Diriki msesada natangizo keta serious. Tukala ufane mali sha. Kadirika bika. Ah, pale wani milioni nilipambaka sha. Ako. Kadamna anyazoona ka. Collins. Alejo akakuseru kushamreni mana tazongo. Vanonyazoona shamali. Zvokumashuro ko sketi kama kwana. Kazo katika nezuro sha. Vanonyazoketa. Kuzorika dirike zviri muhomwaga. Ah, ndo mari pajuzi shamali. What anona zviri muhomwaga? Aiwa, abantu vatemba shamali. Mita ndo vatemba sha. I saw Morgana. Mira. I don't know what's on the plastic and dinner. Then I'm telling you. Don't interest into. Don't know one. I say what's up with. Get Peter Mumba. Could be it. You must have asked that going to go. What is it? Zimbabwe tunakuchingamidza pano paZvazara TV. Nasi tiri muno mugeto na Pennsburg yemika mageto yosauya akakuzochallenge prophet zvanzi prophet. Tinokuziva kuti chinyi chatakanga takaisa muhomwe nekuti shoko rotaura dai wakandiyedza hama. Mukasandiyedza. Mukasamaona mavharo achivhurika. Mukasamaona magwaro achivhurika yemika andovhurika chete. Prophet vafana vada kuziva kuti zvingava zvinyi zvavakaisa muhomwe. Vafana asa kunozviva wanonwani kuno. Tikuziva prophet but oneka I don't believe chete kuti munei muhomwe ari kudhauta meja. Timobelievisa chete muna kuti munoona nini. Aiwa mafana imi vaiparo mani imi. Prophet prove wrongo. What went wrong? Prophet taurani vana. Motogera mba kwenyu kumani. Riba tinokukumbira chete mungambelievisa chete prophet. Aiwa mafana msati matozi mani imi. Takaenda koZvazara.